Pana Petro 3 wacho. Saverenge dzimwe, muverenge 7. Unongoda 7 chete. Avo vana Efeso 5 munozongoverengawo nana vaKorose hamuna muchingoverengawo ikoko kumba. Kwe imba inongonamatwa isingamboverengwawo shoko mumwe musi kumba ikoko mongonamata murara momboverengawo kashoko. Iye vaKorindi mumuverenga mako kana kuti maako zve kuti muone muri kuita zve right. Kuverenga 1 Petro 3 Eh, Ah, musoro weshoko vakadzi nevarume yeah. vhesi 7 Eh, Saizvozvo imi varume garai nevakadzi venyu nokuziva muchikudza mukadzi muchiti ndiye mudziyo une simba duku kwamuri zvavari vadyi venhaka dzenyasha dzoupenyu pamwe chete nemi kuti minyengetero yenyu irege kudziviswa. Hanzi kusaziva mumhu wekudii wokufa, kusaziva mumhu wokufa. Kana munhu asingaziye akafanana nomunhu wakafa, nyangwe dai achifamba mumhumu wake, asi kana asingaziye akadii akatofa. Kureva kuti kuziva kunoda kutsvagwa, kuziva kutsvaga ruzivo kunoda ruzivo ngarwutsvagwe. Ameni. Ruzivo ngarwutsvagwe. Saka pari kunzi mugare namadzimai enyu nokuziva pane zvinofanira kuzikanwa. Ameni. Zvinofanira kuzikanwa ndezvekuti vari kunzi midziyo miduku isu naivo takadii takasiyana kuroti isu tinokomplimenda difference ya difference yacho saka ini sababa mudzimai wangu akaratidza weakness weakness yacho ndo pari kunzi inozadziswa nani nababa nekuti mwari vachitisika havana kuzotifananidza ndo zvatiri kunzi tizive zvine unoti harifungi ipapo wakutopara mhosva kuna mwari because havana kumboenzanisa iwewe nemudzimai amen amen mazvinzwa vana baba kana ipapo patiri kuti haa handidazvibuda ndopari kunzi tinzwisise kuti mwari nechekare akagara atisiyanisa asi atisiyanisa ndobva ati tinofanira kuzogara pamwe chete kuti inini ndigozozadzisa pasina kuzadzisika apa amen amen, amen. Saka irombo rakaipa kuwana munhu anosvora mukadzi wake nekuti haasi kuziva kuti right ini ndakagara ndapiwa chi strength yakasiyana neyake namwari saka mwari havana kupara mhosva kuti iye iwe wakuda kumuenzanisa newe asi mwari vakamuti aa achange ari akaderera saka mudziyo muduku iwe uri mudziyo mui mukuru saka nyangwe zvikafuma zvakaita sei unofanira kuzvigamuchira iwe wozvigadzira kuti ngatimbogarai pasi pane pandaa ndisina kukutaurirai apa panodai apa panodai so saka muchiona ndakadai ndikadai nekuti mangwana zvinozodai unoona zvagamuchirika maakunzi baba namai nhingi vakaita chakati nechikonzero mai vakanga vasingazvinzwisise asi makagara pasi nobva vazozviziya E, mukasadaro vana baba munogara makati mumwe murume uri kwako amai vari kwa muchigara mese asi papfungwa napamararamiro chaipo mumwe nemumwe anenge achiita zva zvake zvakadai ndopaya pamunezenge muchidi chingozoti kana wafunga wabhinya because haugoni kuzofuma uri shamwari hazvigoni nokuti wagara uchiti inini hai ndakatosaina ini ndinoita izvi hazvidaro hanzi mugare muchiziva kuti uyu mumwe wangu mudziyo midiki ini ndiri mudziyo mukuru saka anoenzanisa ndini nekuti zvinoita kuti tienzane zvinotobva kwandiri saka baba vamwe nevamwe vakapiwa simba rokuti pasina kuzara paamai vapazadzise saka muchiona kuti. Amai vakateerera baba vavo zvakanaka semurayiro waMwari, imba iyoyo inobudirira. Navana, nyangwe baba vakanzi e, vari kusvorwa kana kudoro kwavari kuswera kana kune vamwe, havana kana zano ravanopa. Asi kana vauya mumba, vana vanofanira kuvateerera. Vana vanovateerera vanobudirira kudarika uku kwanga kuchisvorwa baba nechikonzero chekuti baba vakapiwa upirisita hwemba ya yavo vakahupiwa namwari. Saka muchiona kuti nyange mwana akadzidza sei akaita dambudziko anovinga mai vari kusvorwa mucommunity sikuti haa ndikandikunoona mai vavo asvika pana mai ivavo zvaanoudzwa naamai ivavo zvinonomuchengeta kwaari kuenda zvisinei nekuti mai ava vari kusvorwa kunzi haa havafunge nekuti vakapiwa nhau iyoyo nevana ivavo namwari kunzi ndo vachavachengeta ndo vachavavhumbamira saka iyoyo nhau yekuti nyange ukanzwa baba vako kana mai vako vachishorwa sei asi ndo baba vako ndo mai vako iwe shoko ravo ravanokutaurira riteerere rine upenyu newe ivo vanotonzi varaire vana vavo vavadzidzise saka iwewe kwauri kunoteerera uko hakusiriko kwawaberekwa kwawakaberekwa ndokune shoko rine ropafadzo newe nyange uchizobva uchienda musango kwauri kuenda unobva neshoko saka uchinzwa munhu achiti ini baba vangu vakanditaurira vachiti ini amai vangu vakanditaurira vachiti ati munhu maita zvenyu e tai